gaika ndinzwe nyaya yawauya nayo ava vekwamutara vanozviti vanopopota kava handisi kuzva kuti vanhu vari kuseka ipani pasocial media munhu wese ari kuseka pawhatsapp munhu wese ari kuseka mustudio munhu wese ari kuseka saka gemu racho ndotongorimira nhai timu yangu muri pasocial media muri kuseka iko chimbonoonesai munhu wese ari kungoseka 0772162651 this is Sting, this is Cup Clash, this is 2025 chimbonoonesai timu yangu anoenda nechimuti ndiani chimbononesa itaura siya rhythm richenda kutana manombotaura nevanhu ndionesa itimu yangu manzwira waita sofa anoenda nechimuti ndiani taura ineni timu yangu anoenda nechimuti ndiani anoenda nechimuti ndiani vari kuti Mad Viper munongoti Mad Viper vari kuti kona ngale moti kona ngale 9,100 people watching live on Facebook. I was under zenyu. Vari kuti kona ngale mongoti kona ngale vari kuti Mad Viper Mad Viper or over Mad Viper moti Expandables vari kona ngale moti mauto ndonesewo kana chimwemira ekuseka handichaziva kuti muri kuseka imanje. This is the biggest radio station, Star FM. This is Zim Dancehall Overdrive. Ona itimu yangu apa takuenda yaman saka ndoti mungorova ka 1 8 maline mora 8 maline tabatatomira zvakupera muswa 30 muri kubanzwa Mad Viper mama tongooneka vanhu hanzi Mad Viper musapfingire zita anonzi Lazaro right simudza tana Mad Viper chichitanga chingorova ka 1 kona ka 1 tobatamira Capital Action hanzi Lazaro tauya futi kudzova batauro Expandable widede chinzwa saka zviye zvandashuwa ndadzozviwana andifitsi the game like nan banana ndiri mumwe mchero nge mabanana ndaona vakatsvedza kunge vatsika banana chinzwa ndiwedzerei zvimwe ndakukwana hati ndinopenga eya ndakukwana vakantsvaga kunasagona ndakukwana but ndakatsvaga kunanogona iwe andakukwana Godfather mandiona ini ndiri muchiki Lazaro wenyu mwana mudiki kuuya mudhanzi akapfeka bhutsu diki apa kari kukamhina nesiki akanaka nakapeji akapedza mari yese nemahuri ekuloji oda kurwisana neni dhoji anenge akarohwa nemupeta nefodya manje nini ndiri dhonza mirai ipapo tsala chibombisa 0772162651 timu yangu apa tikuperera pano but inini hachiperekana kuseni ndimboona auya neekwa mutare kwacho inini una Godfather inini ndiri mufambo wemadeko right handizosvike Lazaro kachipoko kanguva dzino idzika ndiwo nguva dzangu kana game richiitwa manheruka hatisvike kana kuseni aiwa tate munopedza muswa 30 Mad Viper ndizvo katoperera muswa 30 zvamada Godfather tingoita saizvozvo nhasi kuimba zvemaskitsi avanenge achiita zvekuda kutsvaga mafanzi asikuita maskitsi oraka muwangu yongori plus inini ndine mahitsi munoziva chakaita ushaike haasi maskitsi tichatokukanganwa kutobvunza mwana kuti unomuziva here Lazaro anoti harisi kukuziva awa chimirai yes yes Zimbabwe 0772162651 kona ngale Mad Viper timu yangu taura ineni akuina chino ndiani right kana kuine imwe challenge iri kunzoko iri kutayewa pana Mad Viper nepana kona ngale ndiri kupatawo ipapo unongoti bata faster thank you so much Mad Viper thank you so much kona ngale Zimbabwe chisana mchitaura neni manje kuti mamuchiseke taura ineni